Right, sekutaura kwatamboita pane imwe vhidhiyo kuti tichanokuratidzai complex iri kuwakwa nasekuru Sekuru Musundagore kuno kuchiweshe panonzi pachaona. Saka ndo patiri panapa. Sekuru, pachipamwe. Pachipamwe ni masvika kune mwe kumudhuri watiri kuvaka zvakare. Kuno kutiri kuvaka complex. Complex yandichinja ndiri kuvaka ichi chinhu chekuti ndakatarisa kubvira inini chikuru kunoko. Kwanga kusina chinhu chakafanana nechipi. Zvinhu zvakadai so ndinoziva kana svika kuHarare kuti ndikaunosvika kupinda same building yaunoona mine shop, mine wholesale, mine bar, mine saloon, mine butcher, mine shop inotengesa mafoni, mine shop inohodhesawo zvimwe zvinhu kana magroceries. Saka so inini Mwari watiropafadza, Mwari watikomborera. Handika pandati pepe vazukuru kuti chengete vekune dzimwe nyika vane zvakanaka zvavanota kwatiri. Handitika ndakabva ndafunga kuti ini kuno kuchaona kunoko ndinavaka zvinhu zvipi izvozvo, nokuti chinangwa changu ndechekuti kuno kunotoda kuti kuitewo upenyu hunenge hwekutauni. Ndo pane shuvira yaSekuru Musundagore kuti zvinhu zvese zvifambe zvakaita sei zvakanaka. Ndisaka muri kuona ndiri kuvaka complex yandiri kuvaka iyi. Muchaenda kuseri kwaene kune maofisi nemarooms andiri kuvaka futi anenge ari mabooking house kuti unenge washayiwa pekurara munhu akadokerwa anokwanisa kuti awane pekuita sei pekurara, nekuti nzvimbo yatiri ine yechiweshe ineyi ndo nzvimbo inoperera mabhazi. Kana achibva kuHarare mabhazi anonzi ari kuenda kuchiweshe anoperera panapa pachaona, ndo padestination paone panda sei paanoperera. Saka ndakaona kuti takavakwao chinhu chakadai so tavandudzawo nzvimbo yedu. Nzvimbo yedu ichava nekuremerera, nzvimbo yedu ichaita chiremerera. Ndisaka vakana musha, ndakavaka musha unotenga kuHarare, nekuti vavarire yangu ini Sekuru Musundagore kuti nyange pandirofa handisida kuti zita rangu rife, ndida kuti zita rangu rirambe riripo richitaurwa. Zita redu rinoramba richitaurwa sei? Rinoramba richitaurwa nekuda kwemidhuri, nekuti midhuri iyi yatavaka haichafa yakabva, yatova nhaka yeupenyu, yatova nhaka yemhuri yeZimbabwe ichasara munyika mupi muno. Munyange ini ndakafa, zvinhu zvasi kumbovigwa zvona ndichavigwa, zvinhu zvicharamba zviripo. Saka kuri kudara kwandiri kuita, ndiri kuedza kudzidzisa kuti nyange mayouth nevazukuru sandogara navo vateedzere tsika dzipi idzi, kuti kana tichirarama tiri munyika nditi tinotovaka nyika yedu kuti nyika inowakwa nevene vayo. Ndisaka kutaura kwapresident vakati nyika inowakwa nevene vayo. Ndisaka muchiona ndiri kuedza kuvandudza pane zvandinowana kuti ndichizvivakisa kuti nyika ineyi igova inokura. Aiwa tiri kupanzwa. Ko apa pandaona panenge pakakwirira pakaita nenge chidhundura apa ameno paroda kuzoitwa sei? Iyi stage zvandikaona kuno ndichiraramawo ndichikura, mabhendi vakanga vaine shure dzekuti varidzira kuno kuchiweshe, asi takanga tisina nzvimbo yekuti tinokwanisa kuti yavanokwanisa kunge vaimbi variwo vachiimbira. Saka ndavaka complex, ndakabva ndaona kuti paweekend vanhu kuno kuchiweshe ndinge ndichivadaidzira mabhendi achiridzira apa vachifara havo. Fanike kuno kundivadaidzira ndinobhadhara muimbi, ivo chavo chaite kuuya kuzofara vaina sekuru. Saka ndakaona kuti munhu muzukuru wese anenge aine shungu yekuda kuna sekuru zuva ravanosvika kupi kunoko. Seweekend dzimwe dzenguva ndiri kunoko. Saka weekend iyo ndinouya nemuimbi wangu woenda pastage apa, vazukuru vangu vese muno muchiweshe woya zvavofara uchiona muimbi papi ipapa. Sei pandiri kuvhura panapa ndiri kuti zvo ndira kudaidza Macheso, ndiwo andiri neshungu kuti auye panapa. Hama dzangu dzekunoko Chembere, Harawa, vana sekuru vangu, vana tete vangu, vana sisi vangu nevazukuru vangu vese vekwaSekuru Musundagore, ndira kuti ndiye muimbi achanga achivavaraidza vachivhura nzvimbo ineyi, nevakuru vatichadaidza veino nyikawo vatinokwanisa kupiwa ubva kuvakuru vatichange tinavo vachitibatsira pakuvhura chinhu chipi chinhu chise chamboitikawo muno muchiweshe. Ndo shuviro dzangu. Alright, aiwa tiri kupanzwa. Saka maoffices aya ndikuona pane mashopu akawanda. Ndimi munenge muchiita business imwe iri kuti muchaitsawo vamwe vanhu vanoonekera. Izvi Sekuru Musundagore kazvi vanotovhura ndivo. Vokona kuita muchitarisa nhenyo kamera manyopira gotsika. Izvi zvatinoda kuita kaizvozvi. Sekuru Musundagore vanototi ndivo vavhure zvinhu zvipi izvozvi. Vazukuru vakati sekuru mimika nemabatsiriro amunotiita nechinhu chamuri kuvaka tisati muise zvinhu zvokukumbira. Isisu sekuru tiri kusapotai muchazadza mashopu sese api. Ndiri muzukuru wangu mwari kuUK akataura kuti sekuru ini ndomira nemi nekuti makaporesa mwana wangu akanga achipenga kunguva yakareba. Vanhu vakatomboti siyai kurapisa mwana vachiti pamwe mutoriro, vamwe vakati mwana wenyu anoshandisa zvinodhaka, asi ini pavakaenda mudare mangu ndakamaudza kuti zvo kune mhepo dzekumusha kwomwana wedzatera dziri kuramba chakanaka paari. Saka muzukuru ekubva ndamubatsira handibatsira mune zvakawanda.
Aiwa tiripanzwa. So far complex inei kubva pamakatanga kiwaka kusvika payasvika iko zvezvi munoona kunge maburitsa mari manje. So far ngatingoti zvekuma mabuilding isati waka panapa ngatingoti zvekuma 170,000 180,000 yakusvika maira tishandisa panapa tingotenga building material. Saka kupera kwacho nechiri zvona kupera zvekuma 300 something thousand chinhu chapera kana kuma 400,000 kuti chinhu chaita sei chapera chinhu chatiri kuvaka panapa. Alright, ndeapi mashoko amungade kusiyira kune vamwe vanhu vanorapawo nenzira dzechivanhu vakaita semi? Aiwa, ndiri kuti kune vese vanorapa ndambotaura ndichiri kumba papeneka ndizvo n'anga ndo dzakanga dzine mazita epasi pasi. Ini ndiri kuti kun'anga yangu aiwa ngadzitedze roko rwangu zita riri kuva rechiremerera nekuti tiri vanhu vechivanhu. Saka ndiri kuti chivanhu cheche vanhu ngavachizoti chadzoka ende chadzoka chine simba ende vanhu vacho vadzoka vakakomborerwa vaine maropafadzo. Saka ndiri kuti n'anga dzakawanda dzakakomborerwa asi dzakawanda dzacho dzakabata mari yaisirwa nemuzukuru undosvika unzwanzi avo ndiwo sekuru vacho sekuru nhingi vakararapo vanenge vachitori kubhawa vachitonzi vamutsei vaisei mota yamaya navo. Saka nditi aiwa sekuru Musundagore havaiti izvozvo havaiti zvekudhakwa zvakanyanya izvo kana kuri kunongonongonongo kana hwane kana tukotsewo zvatova chiizvo zvatopfuurawo zvezuva ripi izvozvo nokuti dora hatife takaripedza nokuti takaberekwa richingouya ende rinoramba richiuya nekuti motikari iye yakatongomirira kuti yakanzwa kuti hwapera yobva yatoya but vamwana sekuru vanoipisa mazita evamwana sekuru. Vanoratidza unhu usiriwo kana mabhawa kunzi ndivo sekuru nhingi vamuri kuona vakararava ndivo sekuru gora zvekuti hazvizoita chiremera. Saka ndikuti ana sekuru mese kwamuri ngatiremekedzwe isisu homwe dzakaingwa nemhondoro dzipi ndiri kuti ava vanosvikirwa vacho ava nyama dzinosvikirwa idzi aiwa ngadziite chiremerera sekufunga kwandiri kuita nemusungudagori kuti semazita edu emasvikiro sevanhu vechivanhu tiri vanhu vanenge vachiremekedzwa mukati menyika dzipi dzakasiyana siyana. Saka isusu tinofanira kunge tiri vanhuwo zvakare vanotsika kuvanhu vanosangana nesu kana vanhu vachava nekutiremekedza kusingapere takava vanhu vakarongeka. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitwa naSekuru Musundagore kuno kuchiweshe panonzi pachaona. Tiudzewo zvamunofunga maererano nebasa riri kubatwa nasekuru ino mucomment section pari zvinondotisarai zvakanaka. Ndini wenyu Manasi Manoko wachibanda musati maanhingirika zvakare handi muri kuona kuti munenge mayozoti interviewa so kune matsotsi ari kubira vazukuru vangu vokuti vanotora fesi yangu inini ndiri mudare handitika yavanenge vachiona pamapages voiisa papi voisa papeji vobva vavhura peji votanga kuti ndiwo Sekuru Musundagore. Vazukuru vangu vachitumira mari kuvanhu vapi ivo haundozoona muzukuru akutozofona sekuru ndakatumira mari yedare namba dzandikaona papeji pandakaenda papeji penyu shandira kuyeuchidza kuvazukuru kumhuri yese vari kunyika dzakasiyana siyana Sekuru Musundagore havavhure peji munevaona pachibanda media patichkach panana Sly media nemamedia mamwe akasiyana siyana ndo pandinowanika nekuti ndakataura kuti zvakanaka zvinofamba zvegani. Makaona ndakuzisa papeji ndakutsvaga mbiri yakanyanya ini ndita kuti mbiri yangu ibve kwakari kumapeji kwamunoona kupi ikoko. Saka makaona vese vakavhura mapeji handisirini musaende kumapeji api iwayo ipapa muchiona kuti vemedia vachitora anotora zvinhu izvozvo wozvirongedza papeji pane ipapo itangu. Saka ipo unoona munhu iye undofunga kuti kutaura neni Musundagore aiwa ndakati Sekuru Musundagore vane vende wakaona Musundagore asina vende hasiri zvekuti vanotana Musundagore vanenge ini vanotanga vatobvisa mazina api vanotobvisa rimwe chete rakabva apa ndikuti muzive kuti ndivasi aiwa imimi sekuru wazukuru wenyu muri kuvaona sekuru wenyu ndini sekuru wenyu sununguke kusvika kwandiri makasununguka kuzimuri pake munouya motambirwa nemota dzinokutambirirai pazimuri primary. Makaona muzukuru akasaina newo pa6396 muna Nicholas Diamond pajuraho rematombo ziva kuti watobiwa hakusi kwa sekuru kupi ikoko. Ndinokudai mese vazukuru vangu muve nenguva yakanaka kwese kwamuri ikoko. Ina hangu handachandichataura ndofunga Sekuru Musundagore vadonongodza zvese from A to Z. It's lockdown.